Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Zvinofadza sei
ndaponeswa, zvakanakisa kuona Jesu akandifira. Ndine musha kumiriyo, ndine musha unopenya, ndine musha unopenya unofadza, ndichagara naJesu. Ndine musha kumiriyo, ndine musha unopenya, ndine musha unopenya unofadza, ndichagara naJesu. Ndakashambiswa nerimwe zuva, ndakamira panyanza, ndakaona vazhinji munzira yemufambi wegarire, ndaona munhu aiwe bofu akaponeswa naye, chivivi chaponeswa nesimba remufambi wegarire. Ndakanzwa ndichimuna narini, hanetsitsine kubva nekubvawa, ndakamutora samponesi, mufambi wegarire. Ndakanzwa achiti chinyarara, kumanana panyanza, manana akamuteerera, mufambi wegarire. Nesimba rake anoponesa, nekunyaradza mweya, akandiratidza nyasha dzake, mufambi wegarire. Ndakanzwa ndichimuda narini, hanetsitsi nekufa nekubvawa, ndakamutora samponesi, mufambi wegarire. You may have your worldly pleasures, your silver and your gold. You may pile up all your riches that this old world can hold, but I'd rather have my Savior and with Him firmly walk. For I want to be ready to meet Him in the glory land. I want to be ready to meet Him by and by. I want to be ready to meet Him in the sky. For I want to be more like Him and to His blessed command. For I want to be ready to meet Him in the glory land. You may talk about your riches, your diamonds and your pearls. You may gain the world for ages of this and of the world. But my Savior is more precious. With Him I'll take my stand. For I want to be ready to meet Him in the glory. Some of these days when we reach heaven, when there will come no room. Hallelujah. Oh, what a day. That wonderful day will be up yonder. When the redeemed shall lift their voices, Singing that great new song. in heaven. Oh, what a day. That wonderful day will be. Oh, what a day. There's gonna be singing and shouting yonder. Joy for the saints, for the morning of Jubilee up yonder. Just to put on that crown that's given, and you walk around all over God's heaven. Oh, what a day. That wonderful day will be. Never again will friends forsake us, trials will all be past. Hallelujah. Oh, what a day. That wonderful day will be up yonder. Surely our hearts will be rejoicing, just to reach home at last. In heaven. Oh,
shouting yonder, joy for the saints, for the morning of Jubilee up yonder. Just to put on that crown that's given, and you walk around over God's heaven. Oh, what a day, that's wonderful day will be. Heaven will be a little brighter if I may find you there. Hallelujah. Oh, what a day, that wonderful day will be up yonder. As we stand in that countless number, there will be joy to spread. In heaven. Oh, what a day, that wonderful day will be. Oh, what a day, there's gonna be singing and shouting yonder. Joy for the saints, for the morning of Jubilee up yonder. Just to put on that crown that's given, and to walk around over God's heaven. Oh, what a day, that wonderful day will be. Inzwa Jesu odaidzwa, ndiani osewenza minda yese yatoiva, ndiani achakowa tenzi anodaidzira achazo kupatuso, ndiani achapindura ndere pano nditume. Songa yatachimba pane panondinakidza panoti izvo tinofanira kushumira Mwari nezvipo, tinofanirwa kunamata Mwari nezvipo. Kwai usazoti handikwanisi basa ratakatarisana naro ihombe. Mwari vari kutsvaka vanhu vanoita basa ravo. Mwari vari kutsvaka vanhu vanowanikwa vachishingaira. Hatigoni kungouya pamberi paMwari nemunamato chete pasina zvipo. Saka zvakakosha muministry yaMwari kuti basa rifambe rinotoda zvipo. Mwari vanotozvitarisira. Pane vhesi yandinofarira inowanikwa pana Mark chapter 12. Vhesi iyi inondinakidza zvikuru kwazvo. Inotangira pavhesi 42. Vachativerengera. And there came a certain poor widow, and she threw in 2 mites, which make a farthing. And he called unto him his disciples, and said unto them, Verily I say unto you, that this poor widow hath cast more in than all they which have cast into the treasury. 44. For all they did cast in of their abundance, but she of a want did cast in all that she had, even all a living. Toda kutenda pavhesi yaverengo tiri kuona Jesu akanga akagara. Paakanga akagara kwanzi akacherechedza paipa vapfumi varombo vachiuya nemari muimba yekuvigira. Pavaipa mumba yekuvigira vanhu vazhinji vanga vakatotarisa. Tiri kuona achidana madisciples ake. Kurati madisciples ake anga ari busy akatotarisa vapfumi vaipa mari zhinji. But pachapter iyi tinodzidza chimwe chinhu chidiki kuti munhu wese kwanzi vapfumi vaipa pane zvavaive nazvo. But Jesu achitarisa mukadzi uyu kwai akapa tumari tuviri. Jesu akati apa kudarika vanhu vese. Why? Tinodzidza chii? What man overlooks, Mwari vanoona. Vanhu vakanga vari busy vachiona, vakanga vachipa mari zhinji, but Mwari haana kutarisa izvozvo. Akatarisa izvo zvasingatarisirwi nevanhu. Ndo zvaakakoshesa akati uyu wapa nemwoyo wese, because akabvisa mari yake shoma. Saka chandinokurudzira ndechekuti kana pachiita basa raMwari, ngatibvisei. Kunyange une $1, une mari shoma shoma, yakatokosha pamberi paMwari, because Mwari ndiye anoona zvisingaonekwi nevanhu, zvinoitwa overlooked nevanhu. Asi Mwari anenge achitoona kuti iwe waita basa, wapa nemwoyo wakadi wakaperera. Nekuti paipa vanhu vazhinji, Jesu obva ati uyu wapa kudarika vanhu vese. Why?
ipo vapfumi vapamaziza kwatirai mari. Saka kuri variko vanhu vanotarisa kuti kana vamwe vachipa ava ngavape nekuti vanazvo. Aiwa, uyai tese tisapote basa raMwari. Let us come and support the basa rikuitwa naMwari, the media yepaMandara iri kuparidza evhangeri richisvika kure kwakasiyana siyana. Ngatiuyei tifande this project kuti vanhu vazhinji vaponeswe. Kana Mwari vakatarisa paunoisa $1, Mwari vanofara nazvo. Kana vakatarisa mwoyo wako, vanotarisa kuti munhu une shungu dzekuti basa ridi riende mberi. Izvozvo zvoga ndo zvinoitira kuti tiponeswe. Chero patinouya tichinamata, ndosaka yesongo yataimba yati Mwari anoda mune munamato, kwai ndiani uyo osewenza. Otiradza ngatiuyei tirumbidze Mwari nemunamato nezvipo. Saka ndo mashoko angu andinokusirai kuti let us come together and fund this media of Mandara, kuti shoko risvike kuvanhu vese vazhinji vagoponeswa. Umwe neumwe nekwaagere, umwe neumwe nekwaari kumatimba mana enyika anzwe shoko raMwari nekuda $1 rako rawaisa, nekuti Mwari unotarisa chirikadzi ichipa tumari tuviri. Haina kumbofungwa kuti indi chanorarama nei. Jesu paari kuti wapa kudarika vanhu vese akatoshamisika kuti ko munhu uyu ainorarama nei. Iye apa mari yese anga anayo. Mamuni vapfumi vaipa asi havana kutoda kutobatsira chirikadzi. Asi Jesu vakaona kuti no, chirikadzi inoda kuti basa rinde mari. Ndo paari kunokoka vadzidzi kuti chimboyai pano muone. Ko iwewe Mwari vangazoti kwauri chimboyai pano here vamuone waita basa raMwari, vaona kuti wapa nemwoyo wese wakaperera. Mwari akuitire zvakanaka vana vaMwari. Ngatiparidzei vhangeri riinde kure. Ngatiuyei nezvipo nempiro tisapota our media so vhangeri risvikire vazhinji. Ndinoti naye awawa komborerwai vana vaMwari. Tichatsinzina tobva tanamatirwa. Tinamate. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu, tinokutendai. Tinokutendai nemukana wamatitendera, wamatiwanira kuti taure nezveukuru hwenyu. Mazvita henyu Mwari nenguva iyoyi nezuva rinonzi nhasi ratisingazooni zvakare mukati meupenyu hwedu. Baba, tinongoisawo varanda venyu vari mukati meirori basa pane ino nzvimbo, vari kutaura nezveukuru hwenyu, vari kuparidza shoko renyu Mwari kuburukidzana neiyoyi midhiya Mwari, kuti risvike kuvanhu vazhinji. Tinongokumbira Baba zvikombero zvedenga pamusoro pavo, rambai muchivapa simba Mwari. Tinoziva Satani aripo kurwisa Mwari, panotaurwa nezvezita renyu, panotaurwa nezveukuru hwenyu. Satani ane mano ake anoshandisa kuda kuvhara Mwari, asi taingokumbira iye mumire navo, mugomira nevanhu vose vanobata basa renyu Jehovha wangu. Tinongotaura nyasha pamusoro peumwe neumwe, tinongotaura kukomborerwa kwenzvimbo ino nevose vanogara mukati meino nzvimbo, vanobata basa vari pane ino nzvimbo. Chatinongokumbira Baba ndechekuti pakupesera kwazvose mbiri igodzoserwa kwamuri. Zvaitwa zvapera Mwari, mugotirangarirawo muumambo hwekudenga. Mazvita henyu mutsvene tanamati achipota nezita raJesu anogara nekusingaperi. Amen. Amen. Ndokwasai vanhu vaMwari muzita raJesu nchiti amen. Amen. Mufaro wedu mukuru zvakare kusangana nemi muchirongwa muzuva ranhasi tichitaura nekudzidza zveshoko raMwari mukati mezuva ranhasi. Nhasi tichadzidza musoro wedu wenyaya unoti izvi hatisati tambozviona. Ndo uchange uri musoro wedu wenyaya muzuva ranhasi. Tichaverenga kubva mubhuku raVatongi, Judges chapter 19 verse number 30. Vatongi chapter 19 verse number 30 inotiyo zvino vose vakati vachiona vakati chinguva vana veIsraeri vakakwira vachibva panyika yeIjipita kusvika zuva ranhasi hakuna chinhu chakadai chakaitwa kana chakaonekwa. Rangarirai izvo, murangane, mutaure. Mwari vekumusoro kudenga ngavakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Nawo nyaya iri kutaurwa pano inyaya yakaitika kuvana veIsraeri. Vhesi yabudisa pachena kuti zvakaitika panguva iyi kwaIsraeri, vana veIsraeri vakati vachizviona, vachizvitarisa, vakati izvi kubvira nguva yatakakwira tichibva kuIjipita kusvika pari pano nhasi hatisati tambozviona zvinhu zvakadai zvichiitika. KwaIsraeri zvinhu izvi zvinyowani, hazvisati zvamboitika zvinhu zvakadai. Saka vhesi yakanyorwa ndokubva vanzi, saka kana mazogara maita zvose zvamunoita, mazofamba maenda kwese kwamunoenda, madzoka magara, ranganai makagara pasi, mutaurirane pamusoro pezvinhu izvi. Saka tinofanira kutsvaka vanhu vaMwari, toona kuti zvinhu zvatiri kufanira kugara pasi kuti titaurirane nekurangana pamusoro pazvo ndezvei. Saka ukadzokera pavhesi number 1 chapter 19 inotiyo, zvinona mazuva iwayo kusina mambo pakati paIsraeri. Mumwe muRevhi waigara pamberi penyika yamakomo aEfuremu
efuremu wakazvitorera mukadzi murongo pabhetirehema judhia. Mwari wekumusoro kudenga ngaakombore zvakare kuverengwa kweshoko rake. Now vhesi iri kubuditsa pachena kuti namazuva iwayo kwakange kusina mambo. Zvakanga kusina mambo kwaIsraeri, kwai mumwe murume muLevhi akaenda akandozvitorera mukadzi murongo panyika yeEfuremu. Iye murume uyu kwai aigara pamakomo ekwaEfuremu panzvimbo dzakakwirira. Ndo paaigara. Ndokubva aenda akandozvitorera mukadzi murongo akauya akamuisa pakati pavo. Inzwai vanhu vaMwari, kana pasina mambo mukati meupenyu zvinhu zvinoita disorder. Kana pasina mambo hapana chinhu chinofamba zvakanaka. KwaIsraeri nhasi uno hakuna mambo, vanhu vaenda kunotora magirlfriends. Chikonzero kwaIsraeri kwakange kusina mambo. Saka pashaikwa mambo vaona zvakafanira vakatirekedze hedu tizvitorere vakadzi varongo pakati pedu. Inzwai vanhu vaMwari, kana tisina mambo mukati meupenyu hwedu, upenyu hwedu ichaos. Kana tisina mambo mukati meupenyu hwedu, upenyu hwedu vanhu vaMwari idisaster. Upenyu hwedu hunoda mambo kuti upenyu hwedu hufambe zvakanaka. Vana vanetsa nemadrugs vanhu vaMwari. Chimwe chikonzero chaita kuti vana vasabude mumadrugs inyaya yekuti mambo haapo pakati pedu vanhu vaMwari. Chanetsa chaita kuti murume akutsindire nezvibhakera day in day out. Chikonzero mambo haapo pakati pedu. Pana mambo here pakati pedu, nokuti kana paina mambo zvinhu zvinofamba zvakanaka. But chikonzero chaita kuti chaos ivepo kwaIsraeri inyaya yekushayikwa kwamambo. Pashayikwa mambo mumwe nemumwe amhanya neyake. Nemhaka yekuti mambo havapo, uyo akatoti inira kutoita zvemagirlfriends, ndokubva amhanya kunotora girlfriend nekungoti mambo havapo. Inzwai vanhu vaMwari, chimwe chiri kuita kuti vana vaite madzenga inyaya yekuti mambo havapo mukati meupenyu hwenyu. Chiri kuita kuti mugare musingaonani nehama dzenyu, muchirovana pose pamunosangana pasina kuwirirana, pachimhanyisanwa nekuburutsana inyaya yekuti mambo haapo mukati meupenyu hwenyu. Dai mambo tsvaga mambo mukati meupenyu hwenyu, maona kuti zvinhu zvinoramba zvakadaro here. Madii mambo muzama mambo, makambozama mambo mukati meupenyu hwenyu, zvinhu hazvirambe zvakadaro mhani chechamwana. Vana vanodzoka kuita vanhu kwavo, murume anotanga kunzwisisa. Vakadzi ava vanoda mambo, havadi kurohwa mhani. Dai mambo tsvaga mambo mhani chechamwana, zvinhu zvifambe zvakanaka, nokuti kana paina mambo zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka. Dai tambotsvaga mambo. Tikatsvaga mambo zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka vanhu vaMwari. Saka pasina mambo kwaIsraeri vakutora mukadzi murongo, but murume uyu ari kutaurwa akanga asiri munhu wekutamba naye vanhu vaMwari. Akanga asiri munhu wekutamba naye. Kwai aigara pamakomo ekwaEfuremu. Saka aigara kunogara vanhu vanorira chechamwana. Kune vanhu vane mari dzavo, kune vanhu vakarongeka, ndo kwaaigara. Asi zita rake harina kubuditswa. Iwe uri mpinga uchizikanwa uri munhu anorira, but usingazikanwe. Unogona kunge uchizikanwa nevanhu venzvimbo iyoyo, but Mwari vasingakuzive mhana. Unogona kunge uri kutosponza vhangeri riri kutoenda mberi, but Mwari vari kuti ndiani havakuzive. Ndiwaniwe. Mari dzichitobuda dzichienda, vanhu vachitobhabhatidzwa vachitendeuka, but kana denga rakatarisa hari kuzivewe. Kana Mwari vasipo zvinhu hazvifambe zvakanaka mhani chechamwari. Chimwe chinhu chaita kuti mumachechi muite madisorder, muite machaos muchechi, imhaka yevanhu vari kuona kuti mambo hapachina. Mafundisi aregerera zvinhu izvi. Vanyarara mhani pamusoro pezvinhu izvi. Vanhu vanouya kuchechi vakashama, so hamuna kumunzwa here Marufu achitaura. Achanga ari pane imwe chechi vachiona munhu so akashama, vhendi yakakwira kudai so, achitaura pamusoro pezvinhu izvi, but vanhu vakanyarara. Kana mambo asipo panoita disorder. Zvimwe zviri kuita kuti machechi board nemamwe machechi asanyatsofamba zvakanaka. Chikonzero mambo akatama. Hapachina mambo apa. Hazvimire zvakanaka mhani chechamwari. Mambo akashaka mukati meupenyu, zvinhu hazvifambe zvakanaka chechi. Panoita disorder mukati mechechi, panoita disorder mukati memhuri, panoita disorder mukati menyika kana mambo vashayika. Unogona kuzikanwa nevanhu venyika ino mhani, but Mwari vasingakuzivewe. Ndiwani iwe? Mwari vari kutarisa vari kuti iwewe ndiwani. Ende vanhu vachona vane simba rekuti vanogona kunoita zvimwe zvinhu, chechi igoramba yakanyarara.
vane influence, vane power mani vanhu ava, because muchinda wekwai akanga ari muLevhi. Saka hapana aigona kuuya kuzomutsura kuti nhai munhu waMwari, zvamaita izvi zvekutora mukadzi murongo kwedu kwaIsraeri hatizvizivi. Hapana chikonzero, ane simba munhu uyu. Varipo vanhu vane vari muchechi vane simba, vane umhare, vari kuita basa rakakurisa muchechi, vane simba, vanozikanwa, zvitema zvavo zvinozikanwa, but hapana munhu anogona kuuya kuzovatsura. Chikonzero vanhu vesimba. Timi yenyu mufundisi, musingabve kumasmall house, motikari yenyu imi minogara ichionekwa kuchitungwiza uku, iri kuwanikwa kuchitungwiza, but hapana anogona kukuudzai, nengo hadzigone kutaura nemi. Nengo dzinotoziva kuti munogara kaubhorotewe. But motikari yenyu kaEudha iri kuwanikwa kukuwadzani. Hadzigone kukuudzai chikonzero, muri munhu mukuru mani. Kana mambo asipo, zvinhu hazvimire zvakanaka. Tadii tambotora Jesu mukati meupenyu hwedu, tambogara naJesu, mambo wemadzimambo. Kana iye achinge auya, agara nesu vanhu vaMwari. Ndokutaurirai zvinhu hazvirambe zvakadaro mani. Ndokutaurirai. Ende vhesi pataiverenga pavhesi namba 30 yati chinhu ichi hatina kumbobvira chaonekwa kubva vana veIsraeri pavakakwira vachibva kuIjipita vachienda kuKenani, meaning to say simba kuti even kumaGentiles vaiti vachipfuura nepakati pemaPhilistines havana kumbobvira vaona chinhu chakadai. But nhasi uno chakuwanikwa muimba yaMwari. Ende chiri kuwanikwa chine maelders nemapastors, vanhu vakuru vanotarisira kuti tidzidze kwavari, vatinofanira kufolowa, ndo vari kunoita zvinhu zvisipo. Vari kutozvitorera vakadzi varongo, vamwe vakandozvitorera zvekuti vanodhila mabhizinesi avo nemusi weSabata. Vakagara muchechiso. Vamwe vari kuita madirty deals anozivikanwa nemunhu wese, but chechi tiri kuramba takanyarara. Vakadzi varongo takandovatora takavaisa pakati pedu. Chikonzero takati mambo hakuna pakati pedu. Regedzai tiite zvese zvatinoda, regedzai titambe esese, but regedzai ndikuudzei nhasi chechi yaMwari, takatora Jesu, zvinhu zvese zvinofamba. It's never too late kuti Jesu auye mukati meupenyu hwedu. Paauya ipapo zvinhu zvese zvinomira zvakanaka. Kana uine nharo, bvunza vekwaRazaro ka, vanoti aiwa ka, munhu uyu ane 4 days mani, atonhuwa, zvikanzi bvisai dombo mani. It might be 4 days late, but it's still on time mani. Usafunge kuti anonoka Jesu mukati meupenyu wako. Wadi wambomutora Jesu, auya mambo wemadzimambo, agara mukati meupenyu hwenyu. Kana agara, anosiya zvinhu zvava straight forward, anosiya zvinhu zvava kufamba zvakanaka. Dai tatendera Jesu chechi yaMwari, auya agare nesu, agare nesu, tibvise vamwe vakadzi varongo vari pakati pedu, tibvise zvimwe zvimwari zvisina kutifanira, tibvise zvimwe zvinhu zvakaipa zviri mukati meupenyu hwedu zvisina kufanira kunge zviri patiri, zviri kutikanganisa, kutikwededza pamwe chete naJesu mukati meupenyu hwedu. Yawaparidzai yakasimba shamwari, neukuru hwake, nembiri yaaiva nayo, but wataura wakati haana kugona kunyorwa zita rake. Bhaibheri harina kutora nguva yaro richiti uyu ainzi Samusoni kana kuti ainzi Samueri kana hani. Angonziwo umwe muRevhi, haana basa ka. Tinotaurirai zita rake, munhu anotora mukadzi murongo. He is not worthy of being mentioned his name. Nyayo ndakamboiverenga ndiverenga Exodus chapter 1. Bhaibheri rinoti umwe Farao akanga asingaziva Josefa, nekuti akakanganwa munhu waMwari, akasaziva vanhu vaikosha kuna Mwari. Bhaibheri rakati nongomutowo umwe Farao haakodzere kurangarirwa zita rake panorangarirwa mazita evanhu, asi chembere mbiri dzakagona kuenda kundobatsira kuzvarwa kwaMozisi. Bhaibheri rakatora nguva rakanyora mazita avo, nekuti vaitya Jehovha. Saka Jehovha akati ava ndivakanganwi, vanofanira kuzivikanwa. Wakarwa naJehovha iwe,
uchiita zvinhu zvose zvaunoita jehovha anoti hauna basa haugone kurangarirwa patange paakudanwa mazita eavo vanenge vakaita kuda kwamwari jehovha haagone kudana zita rako anongoti ava vaisanditeerera endai kudiviri asi isu vanotya jehovha achatora nguva yake achadana zita rimwe nerimwe ndosaka munyori wegwiyo achiti apo mazita anenge achidaidzwa jehovha haazongoti vakaita zvakanaka achatora nguva yake kudana kuti iwe changa pinda mufaro washe iwe chibibi pinda mufaro washe kana jesu akudhina vanhu vake anotora nguva yake kurispekta anoita zvakanaka asi asingamuteereri haana nguva nemi anongokuisai mubhuraketi rimwe umwewo ainzi ningi otokusiya wakadaro asi bhaibheri karati munhu uyu ainzi aiva murevhi kunzi murevhi mufundisi wangu raiva basa rake raivawo zita rekumba kwake nekuti aiva tribe kai yarevhi saka bhaibheri riri kuti paatora mukadzi murongo meseji payasvika kuvanhu aina kusvika ichinzi akatora mukadzi murongo ndisamson meseji yasvika kuvanhu ichinzi murevhi atora mukadzi murongo varevhi vese vakashaya chimiro zita ravo rakasvibiswa nekuti kwangune munhu wanda aiva nhubu akasvibisa zita ravamwe vake vose saka vanhu vaiti pavaingoona vachipfuura pavaingoona murevhi achipfuura vaingoti hameno pamwe ndidzo idzi dzekutora mukadzi murongo zita revekumba kwake rakasviba nekuda kwezvinhu zvake unotukisa vanhu vekumba kwenyu mhane zvaunoita iwewe sangano rinoka radregwa into mud because of your conduct vanhu vese vakungoti vasavata hamusvizive here kuti masavata anona madzimai nekuda kwako iwewe chete ruwani sadaro shamwari man you have dragged the name of the Lord into mud because of your conduct akatukisa zita revanhu vose uyu vose vakanzi varevhi vakatora vakadzi varongo nekuda kwake ari wani unoshoresa zita rajehovha iwe izvozvi zvinongotenderera kuti kona muparidzi svika pauri achikupfimba vasikanesa anotaura kuti kona muparidzi kana mukomana anoimba asvika pauri tiza neupenyu hwako vakomana ivavo vanodhapo kurosa iwewe uri wani watukisa vanhu vose nekuda kweconduct yako usadaro shamwari mani ari one pakamentionwa pakangobudiswa kunzi murevhi ende aigara kwaifuremu izvozvi community yako yose yasvibiswa zita nekuda kwako iwowo mhuri yako yose zvakungonzi vekwachanga vanodai nekuda kwako iwowo usasvibise zita revamwe nekuda kweconduct yako muna kuiverenga heremi kuti mumwe wacho akatozonzi Maria Magadharini zvaaita zvakabatanidzwa nekwaaigara unoshoresa zita revamwe umwe wacho akazonzi Simon weSairini ndinofunga ini kuti vanhu vose vaigara kwavaigara vakafara paakabatsira naJesu vakaita mbiri nanhasi tinoverengawo kuti vanhu veSairini vakabatsiridza nekuda kweconduct yake chimboitawo zvinhu zvinodadisawo zita revekwako mani chimbosimudzirawo zita revakakubereka nezvaunoita chimboita kuti vazivikanwe kuti vekwamuchenje vanoparidza nekuda kwako zvonzi vekwamuchenje vanotenda nekuti unenge waparidza pangeri yaMwari wewe chimbosimudzirawo zita resangano raunopinda nekuda kweconduct yako mucommunity vanhu vose vati vasavata vanobatsira vati vasavata vanoparidza vati vasavata vanoita zvakanaka nekuda kweconduct yako simudzirawo zita nekwaunobva nekuda kwezvaunoita asi vhesi 1 iyoyi yandizipira shamwari yati mukadzi murongo uyu kutongoita mukadzi murongo patori neproblem pakutanga unoita sei mukadzi murongo wadii kuita mukadzi chaiye pamutemo zvinongoitwa but ari mukadzi murongo ka haana kugumira pakuita mukadzi murongo bhaibheri rati akazobva akaenda akanoita ufeve paatanga atanga angori mukadzi murongo ari concubine but ati hazvina kukwana nekuti iye arambira muconcubine azobva palevel rekuva concubine akafamba
akanoita ho Hey, okay. atanga ari mukadzi murongo but haana kugumira ipapo azosvika pakundofeva futi neumwe murume. Sin is very progressive. Sin is very progressive. Amuna kuiverengerei pana Pisarema 1 verse 1 inoti akakomborerwa uyo asingafambi panorangana zvakaipa. Unotanga uchifamba nevanhu vasingatye Mwari. Kana uchifamba changa ndakapesana newe ndichifamba azvireva kuti tine ukama hwakanyanya. Tiri kungofambawo pamwe tiri munzira imwe chete but hatisi vamwe chete. Kana uchitanga pakutadzira Mwari unotanga uchingofamba nevasingatyi Mwari. But vhesi haigumire papo inoti kana wakaramba uchidaro unozopedzisira waakumira. Ukona ndamira newe chibibi pane kaukama pane kakunzwisisana saka ndakutombotaura newe hazvichaita kuti titaure tichifamba mamwe mashoko angabiwa nemhepo saka tinomira kuti titaure. Unobva palevho yekungofamba womira unenge wadzika muchitema pari peperoti haugumire pakumira unozosvika pakugara. Kana wagara wakuti ndawe pano kana poto muinadzo chibikai nekuti ndatogara pano ndiri webwo warelaxa waaccepta situation wapindirana nayo. Kana pamwe pachinhuwo wakuti ndajaira ndakugona kugara pano. Kana munhu wakatangira kutadzira Mwari chenjera pawatangira pasi ponogumira unosvika pamwe malevels mahombe mani. Pesra waita zvikuru kana vanhu vachiona vati izvi hatisatambozviona. Ndinokuudza iwewe wakatanga uchita maboyfriends 2 ndopavari vapapo uchiti chivi changu ndichengoita 2 but hauna kugumira ipapo ka izvo zvaakuita 2 vaunorara navo umwe wacho atori murume wemunhu. Usaentertain devil in your territory. Unokwirira pakuita zvakaipa mani. Unokwirira pakuita zvakaipa. Handiti opa wakatanga waiti nine wangu kisi yakaipei tinongokisa handivati naye but izvozvi maakuzoita vhiki in vhiki out. Sin is very progressive. Aimire usatanga pauri apa nekumira zvakanaka apa wakaramba uchi entertaina Satani uchasvika kumwe kusingasviki. Chokwadi. Ndio wakatanga iwe uchingoti chegumi chine basa rei wakatanga une problem nechipo chiti chipo handiti Mwari akangoti unongobvisawo sekufunga kwako waisabvisa kaiwe izvo zvine chegumi waakudya hausi kugumira ipapo uchapedzisira wakuvhura maenvelope edu isu vanobvisa uchimavhura uchitsvaka imomo. Sin is very progressive but praise be to God nekuti kana sin iriwo progressive chero wakutenda kuri progressive. Kana wakatanga kutenda nhasi wakaalawa Mwari kuti agone kushanda newe uchaprogressa. Wabva palevel rauri nhasi wakwirira pakutenda uchibva pakutadza kwanhasi uchienda pakutenda kwamangwana uchikwirira uchiwana the face of Christ. Unofanira kuenda kuprogressa uchienda kudirira Mwari kwete kuprogressa muzvinhu. Mukadzi murongo akapedzisira akuita chiveve. Kana makazviona ndimi inini izvi handisati ndambozviona. Ozawa pandoidzidza nyaya simba pawaisira apo unotozoona kuti bhaibheri rinobuditsa pachena kuti zvinotoitika ndezvekuti panoita anonzi elevite anonotora econcubine. Mukaona izvi zoitika izvi hazvisati zvamboitika izvi. Vhesi 30 iri kutiwo hatisati tamboona vakuru vekereke vachitora maconcubines. Mukaona zvakadai zvoitika izvi hatisati tambozviona izvi. Anonda anomutora amutora mukaverenga vhesi number 2 inobuditsa pachena kuti uya concubine anozonofeva afeva anobva atiza pamba obva aenda vhesi number 2 inobuditsa pachena kuti anoenda zve4 months aenda zve4 months. Bhaibheri inoti elevite mukuru wekereke abatsirwa naMwari kuti 4 months econcubine yoenda anomutera ambonyururwa
anobva amuteera. Mukaona izvi zvoitika izvi asati ndambozviona izvi. So zvadaro bhaibheri robudisa pachena kuti zvadaro anobva aenda anoenda. Paanosvika anobva anzi atambirwa baba unobva vamufarira. Baba veconcubine vamufarira paya. Anonzi anobva apinzwa mumba. Apinzwa mumba anobva apiwa zvokudya. Apiwa zvokudya. Bhaibheri inoti anopagara 4 days. Ariko kuconcubine. Mukaona vanhu vasasanyari vanhu vari vakuru vekereke. Mukaona izvoitika izvi asati ndambozviona izvi. Bhaibheri inobva rati ariko. Bhaibheri inobva rati anozosvika after 4 days oti ndakuda kuenda. Obvanzi aiwa ungaendi. Iwe zvoita chitanga wadya. Wamboinjoya. Regai ndikudze vanhu vaMwari. Kana ukaenda Satani ane tsika yekuti usabve imbotanga wainjoya. Bhaibheri inobva rati anogara. Obva agara akoti arega tiinjoye. Ipapa pana vatongi 19 apa. Obva agara oti rega tiinjoye. Paanoinjoya Bhaibheri inobva rati usiku hunouya. Obva arara. Paanorara mangwana obva ati ndakuda kuenda. Obvanzi aiwa ungaendi. Haungaendi. Chimboinjoya. Paanonzi injoya. Mukaverenga Bhaibheri inobva rati unozoenda hako amasikati. Hasi kunzi usaende. Ari kunzi usaende zvino. Unozoenda masikati. Rega timbotamba. Rega timbofara. Levite inoramba riripo rofara. Rotodya. Hanzi panoita kuti zuva rinoda kudoka. Rakuda kudoka obva ati rega ndiende. Obvanzi aiwa mungafambi usiku. Zvingaita here munogona kuzogumburwa murodhi mune zvakawanda. Hanzi anobva agara anorara zvikanzi aiwa haangonzi usaende usiku. Anobva anzi no imboinjoyai usiku. Satani ane tsika yekuti vanhu vainjoye usiku. Ariko Bhaibheri robva rati anoinjoya ariko. Ainjoya ariko. Zvinozoitika kuti rimwe zuva anodzinomukira kuseniseni. Anodzinomukira kuseniseni. Kuseni kuya kunokwana. Obva anzi haungaendi usana kudya kaimbotanga wadya. Vanogara votandara. Vatandara time dzinofamba. Dzafamba zuva rakunodoka. Kwakuda kunonovira papa. Anobvanza aiwa ungazofambika usiku sezvakambotambuka. Akati igame ndakuiziva. Zvaita chirega ndichienda. Bhaibheri inoti paanosimuka kuenda anosimuka oenda. Iye neconcubine nevaranda vaiva navo vanobva vafamba vanoenda. Muranda anobva unoti iya ndakuitiswa namaster yashata. Chirega itiwane pekuzorora. Ndokubva ati hatingazorori kunoko. Tifana kuzorora kuma-Israelites. Pane vanhu vekuti vepedyo ma-servants avo vanovaudza kuti tinonozororera kuvanhu vechechi. Asi vamwe vose vanoita zvavanoda. So zvadaro vanonzi vanobva vatoenda paya. Vasvika paya vanosvika pane imwe nzvimbo yemaBenjamites. Vanobva vasvika ndokubva vagara paisigarwa navaenzi vachizotorwa vachipinzwa mudzimba. Vagara paya panoshaya munhu anouya kuzovatora kuvabatsira. Muna kupanzwa? Vabva wausiku. Watu wausiku vakuda kubatsirwa, but panoshaya anovabatsira. Rega ndikuudze munhu waMwari, kana mukazobva usiku pane zvamuri kuita izvi muchashaya anokubatsirai. Anonzi paya atoshaya anovabatsira. Panozoitawo rimwe zidhara rinozongosvikawo rakachembera. Ndobva asvika paya panobva vataurirana zvikanzi tashaya anotibatsira chichi. Zvikanzi uyai. Vanobva vatorwa avo vapinzwa mumba. Vapinzwa mumba. Chapter 19 yevatongi inotiyo zvinoitika ndezvekuti timu rose remunharaunda rakaona kuti usiku hawo asi pane zvimatochi zvataona zvichipinda. Paya robva rasvika paya paribva rati pane murume apinda, tipewo murume iyeye tirare naye. Remember, these are Benjamites. NdekuvaIsraeri. Kuri kuitika izvi asati ndambozviona izvi. Handisati. Zvakadaro anonzi uya muri mudhara uya anobva ati no hazviite. Anoita yeye kwaLotia. Obvanza handikadaro.
ndokupai ndine mwana daughter wandinaye ndowandichakupai plus concubine rake anonzi vanobva vabuditswa ipa pane nyaya pane vanhu vasirike nevamwe vanhu vangori nechindini chekuti kana ndiri sefi kunyange umwe akaparadzwa hazvina mhaka. Satani ane tsika yekuti unoparadzwa wokuparadzwa. Hana basa newe Satani. Ndotsika yake hatorina basa newe. Saka kana ukaramba uchimira paari iye asina basa newe anokuparadza. So bhaibheri rinotiro zvadaro zvinodaro zvodaro vanotorwa paya obva atorwa concubine anoendwa naye. Aendwa naye bhaibheri rinoti anorarwa naye usiku hwose kana kuti vanoita zvavanoita usiku hwose. Wapera usiku vanomudzosa kana kuti anodzoka. Adzoka anosvika ndobva angowira pavheranda. Pana vatongi 19 baba awira pavheranda paya zvinoitika kuti uya Levite anozomuka achimuka ndobva aona akarara obva ati ngatipesa rwendo wadzoka hatipese rwendo. Hana basa nekuti wafamba zvakanaka here hauna kukuvadzwa here. Nyaya yake ndeyekuti iye rwendo rwake rupere. Let me talk to someone. Pane vanhu vasina basa newe vangori nebasa rerwendo dzavo. If you are not careful you'll be used. So zvadaro anonzi hapana anoresponda. Mukadzi harespondi. Atadza kuresponda atorwa anoiswa padhongi. Obva vamusungirira padhongi anotorwa oendwa naye. Atorwa aendwa naye. Levite anoti asvika pamba bhaibheri rinoti anobva acheka this concubine into 12 pieces. Anochekwa into 12 pieces. Simba vambopataura izvi handisati ndambozviona izvi. Pane vanhu vekuti zvivi zvavo zvadzika zvekudzika kunyange vachiri kunzi maLevites, kunyange vachiri kunzi maelders, kunyange vachiri kunzi madeacons, kunyange vachiri kunzi vakuru vekereke hana icharovi. Izvi handisati ndambozviona. Bhaibheri rinototi inyaya iyi hamufaniri kuinyarara. Munofanira kuitaura pose pamunosangana. Taurirai nyaya idzi. Anotaura paya 10:25 yabahebheru kuti musarege kuungana sezvinoita vamwe. Murayirane zvamunoona kuti zuva racho roswedera. Mukaona izvi zvoitika, mukaona nyangadzi iyi yoitika. Izvi handisati ndambozviona. Noziva pandotoona nyaya ndinoti saka zviri kuitika zvinhu izvi zviri kutoreva kuti eLevite munhu anonamata. Zvatiri kutaura izvi hazvisi zvinhu zviri kuitika nevanhu venyika. Zvaakuitwa nevanonamata pamwe pacho pajekerere. Aimbozviita pakavanda. Akatonozviitira kumusha kuchechi vaimbozviita vakavanda. Asi zvezvizvi iye unoziva anotokuudza musikana so otokuudza kuti ndine 2 but iwe unogona kuita wechi3 iye otobvuma so musikana wemuchechi. Izvi handisati ndambozviona izvi. Unoziva kuti kudini vanhu vari kutorambirwa nyaya yekumira pamaprinciples. Izvi handisati ndambozviona izvi. Sati ndambozviona izvi. Imi ona nyaya ari kunziye paakanga ane concubine. Concubine ndo payakaenda. Yaenda ndokuiteera. Satani ane tsika rekuti kunyange vakaroora anovaunza varoora, anovadhonza ovapinza muchitema. Izvi handisati ndambozviona izvi. Imi chivi chanyanya ichi chanyanya mani ichi. Izvi handisati ndambozviona izvi. Kunyange vaparidzi they are now preaching what they don't live. Izvi handisati ndambozviona izvi. Vanzwa vachiparidza nyaya yesabata izovateera kudzimba. Unovaona vachibika nesabata. Unovaona vachiita yose yose vachiona mahora movie on Sabbath. Izvi handisati ndambozviona izvi. Handisati ndambozviona izvi. Bhora hatitauri. Ivo vana Messi naRonaldo ava. Izvi handisati ndambozviona izvi. Kutotiza chechi. Service yeMascot uchimhanya kubhora. Izvi handisati ndambozviona izvi. Zvakazarura 14 mukazoiverenga. Inobuditsa pachena kuti kune inonzi cup yehasha dzaMwari. Ndo paya zviri kuitika pasimba. Ndo iya
yemazuva aya Yeah. eSodom neGomora kuti kapu yehasha dzaMwari yakazara yazara Mwari akaparadza vanhu. Mazuva ataakurarama taakusvika kapu yehasha dzaMwari is almost full. Izvi asanambozviona izvi. Asanambozviona izvi. Vanhu vaMwari kana tikasatendeuka apa hatina denga ratinopinda izvi. Patimire pakaoma apa. Panoda Mwari mupune pauzima kuti atibatsire kana mambo tikamudzosera panzvimbo yake akadzoka panzvimbo vanopona. Aripo mambo wamadzimambo anonzi Jesu. Kana mukamuunza panzvimbo kana Jesu akapinda mukati iye anonzi ana an excellent spirit. With that excellent spirit unorarama upenyu hwakanaka iwe. Nozama akarondibvunza kuti imi munongoparidza imi hakuna kana mumwe chirenda zvakanaka. Imi God is not a fool that he would send Christ to come and die on the cross for something that is impossible. Zvinogoneka kuti vanhu vararame upenyu unofadza Mwari. Izvi asanambozviona izvi. Izvi asanambozviona izvi. That's why Acts achibudisa pachena kuti kana vanhu vakatsvaka Jehovha vakamutsvanzvadzira kunyange asiri kure ipapo vazadzisa purpose yepanyika. Izvi asanambozviona izvi. Dzoserai mambo panzvimbo. Kana muchike mamudzosera panzvimbo zvose zvichaendeka. Regai nditaure vanhu vaMwari zvakuitika izvi zvakuda mambo mupune pauzima kuti adzoke. Kana achinge adzoka achazadzisa zvose, achagadzirisa nyika, achagadzirisa vanhu vanoita zvakaipa. But the question remains, kana achizoonekwa uchawana kutenda here pakati pavanhu? Kana vanhu voita zvose izvi handisati ndambozviona izvi. And the Bible rondiudza Matthew 24 kuti kana mukaona izvi zvoitika ndozivai kuti Kristu apamusiwo. And apamusiwo anodzoka zvitora vakaita kuda kwake. That's why muimba achitoimba obva atoti sefikile munyango kune kwaabva apa asvika pamusiwo. Paasvika pamusiwo ari kutsvaka vanhu vanoda kuponeswa. Da kuti namati. No, anoti Mwari, as you are finishing this business of serving humanity, tiri kushedzera kuti tiri pano Mwari tibatsirei mutiponese. Itai kuti tibude madhaka atiri. Tisaite zvakaitwa neThis Levite. Tisaitwe nezvakaitwa nemukuru wekereke uyu. Tinoda kudzoka panzvimbo yenyu nemhaka yekuti muri Mwari wedu. That's why Bible ichibudisa pachena 1 John 1 verse 9 kune kuti kana vanhu vakauya vakarevera zvivi zvavo, he is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. Kana uripo unoti Mwari ndiregererei, ndakaita zvinonyangadza, ndaita self introspection, ndikaona sida kufanira. Kana uripo varamba swapo tinonamata, ngatinamate. Baba wenyasha, totenda nekuti muri Mwari wedu. Totenda nehanya nenyasha dzenyu nerudo rwenyu runogara nekusingaperi. Mwari takaita zvinonyangadza pamberi penyu, takakumurai, takaita zvekuti vanhu vanotoshedzera kuti izvi hatisati tambozviona izvi. Tibatsireiwo Mwari, mutiitire zvakanaka, mutinyurure kubva mumajoti echitema, muchinge matinyurura in those dungeons of sin. We pray, oh Lord, that you give us the power that will enable us to live according to your word. Totenda Ishe nekuti simba racho munaro. Hamusi Mwari angori Mwari, asi muri Mwari wamasimba. Tai kuti Mwari tidzoke panzvimbo dzedu, semaLevites tidzoke, semaelders tidzoke, sevafundisi tidzoke. Munhu wose kana achinge adzoka, mayuthi adzoka, vana baba vadzoka, vana mai vadzoka, tinoziva kuti kana muchizoonekwa muchawana kutenda pakati pedu. Totenda Mwari neavo vanorevesa, vavhara maziso apo tichinamata, vari kutobuditsa kuti Mwari anoda kuti muvabatsire, vakadaro vabatsirei. Uku ndokunamata kwedu nekutenda kuti munogara muchitinzwa uye matotinzwa muzita raJesu tinonamata. Amen. God bless you. God bless you. Only human, and I'm just
stay mine. Only help me believe in what I can be in all that I am. Show me the stairway. I have to climb, Lord, for my sake. Teach me to take one day at a time. One day at a time, dear Jesus. That's all I'm asking from you. Asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. What I have to do. Yesterday's gone, dear Jesus, and tomorrow may never be mine. Never be mine. Lord, help me today. Show me the way. One day at a time. One day at a time. Now listen to this. Do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you're looking below, then it's worse now than then. Cheating and stealing, violence and crime. So for my sake, you teach me to take one day at a time. Oh, when I think of how he left his home in glory, home in glory, came and dwelt among the lonely, such as I, such as I, to suffer shame and such disgrace. On Mount Calvary take my place. Then I ask myself a question. Who am I? Who am I? Who am I that the King would bleed and die for? Who am I that he would pray, not my will died for? The answer I may never know. Why ever loves me so, that to an old rugged cross he'll go. For who am I? Who am I? Who am I that the King would bleed and die for? Who am I that he would pray, not my will died for? The answer I may never know. Why
I hear my final call. I may be on a plane when I hear the trumpet sound. It really doesn't matter at all. I may be on a train, I may be on a plane, but no matter where I roam, on land or sea, protected I will be. I know I'll sail away home. I'll sail away home, sail away home. I'll leave this world behind. I'll sail away home, to heaven I will fly. Oh, I can hardly wait to step inside the gates, see Jesus on his throne. Someday by and by, in the twinkling of an eye, I know I'll sail away home. It may be night or noon, it may be very soon. He'll come like a thief in the night. He'll come with all his power. It could be any hour. It really doesn't matter at all. I'll sail away with ease, faster than any breeze, any astronaut you know. Someday he'll come soon, Jesus will appear. I know I'll sail away home. I'll sail away home, sail away home. I'll leave this world behind. I'll sail away home, to heaven I will fly. Oh, I can hardly wait to step inside the gates, see Jesus on his throne. Someday by and by, in the twinkling of an eye, I know I'll sail away home. I'll sail away home, sail away home. I'll leave this world behind. I'll sail away home, to heaven I will fly. Oh, I can hardly wait to step inside the gates, see Jesus on his throne. Someday by and by, in the twinkling of an eye, I know I'll sail away home. The Lord is my shepherd, no one shall I know. I feed in green pastures, and folded I rest. He leadeth my soul where the still waters flow. Restores me when wandering, redeems when oppressed. Restores me when wandering, redeems when oppressed. Through the valley and shadow of death, though I stray, since thou art my guardian, no evil I fear. Thy rod shall defend me, thy staff be my stay. No harm can befall with my comforter near. No harm can befall with my comforter near. In the midst of affliction, my table is spread with blessings unmeasured. My cup runneth over. With perfume and oil thou anointest my head. Oh, what shall I ask of thy providence more? Oh, what shall I ask of thy providence more? Let goodness and mercy, my bountiful God, still follow my steps till I meet thee above. I seek by the path which my forefathers trod, through the land of their sojourn, thy kingdom
for the valley I walked through today. Thank you for every hill I've had, and every time the sun didn't shine. Thank you for every lonely night I prayed till I knew everything was alright. And I thank you for the valley I walked through today. Life can't be all sunshine for the flowers who die. The rivers would be deserts or barren and dry. Life can't be all blessings, for there would be no need to pray. So I thank you for the valley I walked through today. Thank you for every hill I've had, and every time the sun didn't shine. Thank you for every lonely night I prayed till I knew everything was alright. And I thank you for the valley I walked through today. Thank you for every hill I've had, and every time the sun didn't shine.